vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndauya pano neconfession. Pane mweya uyo uri kungoramba uchingondipusha uchiti ndinofanira kuti ndinge ndichireurura, not kwamuri imimi muri yeZimbabwe, asi uri kuti ndikufanira kuti ndinge ndichienda kuna baba naamai wacho, ndo kwandiri kufanira kuti ndinge ndichienda ikoko ndobva ndanoreurura. Zvino handikwanise mukoma, ndiri kumbozama kuti ndinge ndichirwidzana nawo mweya uyu, but mweya wacho une simba uye zvekare mweya wacho une hasha dzisingaiti. Saka zvakaitika mukomana chindi zvekuti ininiwo ndakatanga kuita izvi zvekuprofita kubva apo pandainge ndichiri grade 7. Pane mweya wakaburuka pandiri ndokubva wandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kurapa zvekare nekubatsira. Saka ndainge ndiine umwe munin'ina wangu uyo ainge asinganzwi zvakanaka, ndokubva ndazotanga kumuitira minamato. Saka vabereki vangu vaitopota vachindituka because ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichimuitira munamato for 7 days, ende ndaifanira kuti ndinge ndichizomuitira munamato uyu kana tava kuenda kunorara. Saka vabereki vangu vaitombopota vachindituka vachiti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvisina maturo because vainge vakatombozama kuti vange vachifamba naye but painge pasitomborina kana change. So mukoma ndakati ndapedza kumunamatira for 7 days then ndokubva atopora munin'ina wangu, nanhasi uno atova right. Zvino vabereki vangu vakabva vaona kuti pandiri painge paine chipo icho chainge chiri pandiri. Saka vakabva vazonditora ndokubva vazoenda neni kuna bishop vekuchechi, ndokubva ndanovhenekwa zveshuwa zvikabva zvazvonzi mweya mutsvene wainge wakaburuka pandiri. Saka ndo zvakazototanga kutoraramisawo vabereki vangu izvozvo, nekuti pamba painge pava kutogara pakatongozara ende handina kuzokwanisa kuenderera mberi nechikoro, nekuti ndaitoti kana ndikaenda kuchikoro like ipapo pandainge ndava form 2 ndiriko kuchikoro ikoko ndaitosensa kuti kune vanhu vasvika pamba vanenge vachida kubetserwa. Saka mweya waibva watongoburuka ndirimo muklasi imomo, ndobva ndatotanga kutoprofita ndichitobata mamwe maticha kuti vainge vari varoi. Saka izvi zvakazokonzeresa kuti vabereki vangu vange vachizoti ndinge ndichizoregedza kuenda kuchikoro mushure mekunge vanoripisiwa neumwe ticha uyo wandainge ndasensa ndabata kuti iye ainge aine mushonga uyo waainge achishandisa wemubobobo, achirara nevana vechikoro zvekare achirara nemamwe maticha. So vakabva vazonoripisiwa then vabereki vakabva vati zviri nani kuti unge uchiregedza kuenda kuchikoro kwacho. Saka ndakazongoramba ndichingobatsira vanhu kuzosvika ndichizoroora. Then mugore ra2015 ndo pandakabva ndachizouya kuno kujoni. Ndakati ndauya kuno kujoni ndokubva ndatangawo sowe rangu rikabva ratokura, nanhasi uno sowe rangu rakatokura. Ende mukoma mugore ra2017 ndo pakabva pazouya mumwe murume nemukadzi wake nemwana wavo. Mwana uyu pavakauya naye I think kuti ainge ari kuma 6 months ikoko pavakauya naye mwana iye. Ende musi wacho iwoyo pavakauya nemwana iye ndainge ndisitombori mumudhu because kwainge kuine imwe mhuri iyo yandainge ndakabatsira. Zvino mhuri iyi yainge yava kujamba jamba because vainge vakati ivo vainge vachazoda kundipa mari inokwana iyo kuita 20,000 rands. Vainge vari vemuno muSouth Africa. Ndainge ndakavabatira zvinhu zvavo, zvinhu zvavainge vakasirwa nevabereki vavo zvainge zvava kuvanetsa. Saka vainge vakatombodana maprofita akasiyana siyana but vachitadza kuvabatira zvinhu zviya. Saka vanhu vaya vainge vava kungojamba jamba, vava kusada kundibhadhara. Saka avawo vakabva vazoita munyama nekuda kwekuti zuva racho iroro ndainge ndatobvawo mukutukana neumwe mwana wacho pafoni. Saka vakazoti vasvika nemwana wavo ndokubva vati vainge vachida kuti ndinge ndichinamatira mwana wavo. Ndakati ndatarisa mwana wavo ndikabva ndaona kuti mwana uyu aifanira kuti ange achimhanyiswa kuchipatara, but mukoma nekudawo kwemudhu yandainge ndiinayo musi wacho iwoyo ndakabva ndangonzwa ndichingobhoyekana. Ndikabva ndati vanhu ava havana kana mari yavachandipa
apa ndine maproblems angu andikuda kuti ndinge ndichisolva, ndokubva ndaramba ndakanyarara ndikangoyeresa mwana uya vakabva vadzokera naye. Saka usiku hwacho ihwohwo mwana uya akabva azoshayika. Zvino mukoma mwana uyu ndakabva ndachizotanga kumurota, ndakamurota achiti ko iwe wakadiko kungoyambira vabereki vangu kuti vange vachindiendesa kuchipatara, nekuti ndokwandaifanira kuti ndinge ndichinoponera ikoko kuchipatara. Saka mweya uyu mukoma mazuva, saka mwana uyu pandakatanga ndichimurota ndaingoti zvichapera kudzamara ndava kuchizomuona manje live. Iko zvino zvindinomuona live even though ndiine mhiko dzangu dzandakaita. Saka iye mwana uyu haakwanisi kuti ange achindibata inini kana kubata vana vangu. Saka mhiko idzodzo dzandakaita ndedze kuzvichengetedza inini nevana vangu, nekuti kacheche aka kanotouya kaine hasha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Anzi vakasvika ndisiri mumutu, ndikatofila kutoti mwana uyu anofanira kuti anga achiendeswa kuchipatara, ndokwaanokwanisa kunoponera ikoko. But ndikatongoti vanhu ava havana kana sendi ravandibhadhara, saka ndezvekwavo. Ndokubva ndangoti mwana uyu ari kungonzwa nhova anopora, ndikabva ndamuyeresa. But mwana iye akabva azoshayika that same day. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi nawo ndava kuona chipoko chake chichinditi enda unoreurura, enda unoudza amai nababa vangu. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndine machira ehurombwa, asi vehukama vanofungidzira kuti ndemudzimu. So mukoma zvakaitikawo ndezvekudai, nehama dzangu takatangawo kuita izvi zvekutevedzera chivanhu, but tainge tichingodzidzirawo pamagroup epawhatsapp. Zvino mukoma, mugrupu matainge tiri imomo, inini neimwe hanzvadzi yangu uyo ainge achizvifarirawo zvechivanhu, takabva tazotanga manje kutaurawo nevamwe gogo vari muno muSouth Africa vainge vachiti ivo vanozvigona stereki zvekusvitsa midzimu. Ndokubva tazoenda kwavari gogo vaya. Saka takati tasvika kwavari gogo vaya, isuwo hatina kutomboziva kutoti dare ravo rakatosviba, because ivo vakatoitawo zvekutotengerawo mudzimu. Saka tainge tisingatozivi kutoti kana ukaenda ukanobatsirwawo pamunhu anenge aine dare rinenge rakasviba uye akaita zvekutosvitsirwa mudzimu iwoyo mushure mekunge autenga mudzimu, newewe unobva watosviba. So takabva tazotanga kufamba navo gogo vaya. But mukomana chi ndakati ndava kutanga kufambidzana navo gogo vaya, ndakabva ndaona kuti ndainge ndava nehope idzo dzandainge ndava kurota, ndainge ndava kuita sekunge ndinongogara ndichingomhanyiswa kuhope ikoko nevamwe varume vainge vari vatema-tema. Ndokubva ndazodzokera kwavari gogo ava, but hope idzi ndainge ndisina kana munhu wandainge ndakambodziudza, including my wife, even sisi vangu vaya vandainge ndichifambidzana navo zvekare. So ndakaenda ndiri ndoga kwagogo vaya musi wacho iwoyo. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndazovaudza zvose izvo zvandainge ndava kusangana nazvo. Ivo manje vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga mucheka weblack, uye zvekare vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga mucheka weretso, ende tobva tazogadzira chivanhu chacho. Vakabva vanditi zvinhu izvi haufaniri kuti unge uchizviudza kana ani, nekuda kwekuti pauri iwewe pane chipo chiripo. Apa ndainge ndisingatombozivi kutoti ivo vainge vava kutodawo kuti ndinge ndichiitawo zvavakaitawo zvekutengera mudzimu. Vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizoya nedoro uye zvekare nezvimwewo zvakangosiyana-siyana, tobva taita kabira kedu. So vakabva vati panoda hama yako. Zvino ndikabva ndati hama yangu ipi, nekuti muri kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizviita in secret. Vakabva vazoti iwe ndiri kuona kuti une mwana wako wauri kugara naye, saka kuno kuti ainge tichiri kugara neumwe mwana wangu mukomana. At that time mwana wangu uyu iye ainge aine 6 years. Vakabva vati iye ndiye hama yako yauri kufanira kuti unge uchizouya nayo, nekuti iye anenge achifanira kuti ange achizova witness. So mukoma ndakabva ndazoti nerimwe zuva mushure mekunge ndatenga zvinhu zvangu zvose, ndokubva ndataura navo gogo vaya. Vakabva vati unge uchizoya kumba. Ndakabva ndabuda nemwana wangu ndichiita sekunge
kwainge kuine kumwe uko kwandainge ndichienda kunogadzira motikari yeimwe client, since inini ndichiitawo zvehumakanika. Saka ndakatobuda pamba, ndakatobuda zvekuma 5 am nemwana, then ndokubva ndazoenda kumba kwagogo vaya. Ndakati ndichisvika paya then ndokubva tachizotanga manje dare racho iroro rekusvitsa mudzimu. Saka mwana wangu uyu ndiye ainge achiomberera achiita zvose izvo zvaifanira kuti zvinge zvichiitwa nehama dzangu. Mudzimu hanzi wakatouya ndokubva wazotaura zvawakataura. Saka mukomana inini ndakatofara because ndakabva ndaudzwa kuti masango ainge azaruka, but ndainge ndisingazivi kuti hakuna kana chakanaka chinouya mushure mekunge waita zvekutengera mudzimu because unenge watoromba. So ndakabva ndazodzoka kumba ndikabva ndatanga kubata mari. Mushure mekunge ndatenga imba yaya ndopa ndakabva ndaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kupota zvichidzikira zvichiita lolo, kana makastoma ndainge ndava kusabata semabatiro andainge ndichimbomaita before. Ndokubva ndazoti rekedzai ndige ndichimbochinja, ndinge ndichimbotsvaka dzimwe n'anga. Saka ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga yekwamutoko. Ndakati ndichisvika kuyekwe, chekutanga chakaitika ndechekuti ndakatombotanga ndadzingwa mudare. Ndikabva ndati kokwakanaka here sekuru ava zvavava kundidzinga mudare ravo. Saka sekuru vaya vakazondidana. This was later on, ndopa ndakachibva ndazoudzwa manje kuti inini ndainge ndakasviba. Ndikabva ndati ko ndakasviba nei? Vakabva vati ndainge ndakabetserwawo nen'anga yainge yakaitawo zvekurombera kun'anga hwacho, neniwo ndokubva yazondisvibisa. Ikabva yati ko iwe wakambozviona kupiko kuti mudzimu unonzi uri kuda kusvitswa apa iwewe usina kana hama dzako dzinenge dziripo? Ndikabva ndati ko mwana, then n'anga iya ikabva yati ko iyo ndumure inokuziveiko? Ndikabva ndatonzi kutotenga kwandainge ndakaita mudzimu ndainge ndatova nechikwambo changu. Saka sekuru vaya vakabva vazoti vainge vachazozama kuti vange vachindibatsira uye zvekare vachizondichenura. Ndopa ndakabva ndazopinda mudare. Ndakati ndichipinda mudare muya mukoma, mari yangu vakairamba sekuru vaya. Vakabva vati mari yako yakasviba, ndichatongozama kuti ndinge ndichikubatsira. Saka tikazoti tava mudare muya ndopa vakabva vazoti vainge vaudzwa nevari kumhepo kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotora hama dzangu dzose idzo dzandainge ndichikwanisa kuzodzoka nadzo mudare ravo, kuitira kuti idzo hama dzangu dzinge dzichizozvinzwirawo kuti inini ndainge ndakaita zvekutengera mudzimu. Ndakabva ndaona kuti iyoyo manje yainge isingatomboite kuti ndinge ndichiudza hama dzangu kuti ndo zvandainge ndakaita izvi. Mukoma ndakabva ndatongoti zvakanaka isekuru. Ndokubva ndazobuda mudare muyame. Ndakazoti ndadzoka kunoku kuJoni ndikabva ndaenda kwavari gogo vaya. Ndikabva ndati gogo, ndo nyaya iyi iripo, inini ndava kutonzi ndakaromba nekutotengera kwandakaita mudzimu, ndava kutonzi ndakaromba. Then gogo vaya vakabva vati hazvinetse kani, isusu tikufanira kuti tinge tichingosimbisa iwewe kuitira kuti mudzimu uyu iwewe unge uchizoutsikirira. Saka gogo ava vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha ndobva ndazonokora ivhu repaguva rababa vangu. So ndakabva ndachizoenda kumusha ndokubva ndazonokora ivhu repaguva rababa vangu. Ndikabva ndazodzoka neivhu riya ndokubva ndazovapa gogo vaya. Saka ivo vakabva vati vainge vachida kumutsa mweya wababa vangu kuitira kuti mweya wababa vangu iwo unge uchizotanga kundishandira sechikwambo changu, uye zvekare ndo unenge wakatsikirira mudzimu uyo wandakaita wekutengera. Uye ndakabva ndazotenga mbiya. Mushure mekunge ndatenga mbiya saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka coin. Saka coin racho ndakaita rekunotengera kuma-Nigerian vaya vanoita zvekutenga gold nekutengesa gold zvekare nekutenga macoin aya ekudhara. Ndakaenda kuya ndokubva ndanotenga coin iro ravakanditengesera ne6,000 rands. Then ndikabva ndazotora coin riya ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiri kwidibira mumbiya. Izvi ndakazonozviitira kumusha. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichingotsvaka kunyange guva remutorwa. Saka ndakabva ndazofamba ndikabva ndati zvino ndoenda kupi? Ndakambotenderera ndichatenderera kuvillage kwedu, but ndikazoti rekedzai ndinge ndichienda kumbudzi. So ndokwandakabva ndazoenda ikoko mukoma. Ndakaendako pakati pehusiku ndokubva ndapinda mumakuva. Ndakafamba mukoma kudzamara ndazosvika pane rimwe guva randainge ndichiona kuti guva iroro rainge risina kana tombstone, uye zvekare richiratidza kuti kana hama dzacho dzainge dzakangoviga dzikasazodzoka zvekare kuti dzinge dzichizodongorera paguva ipapo. Ndopa ndakabva ndazongotora coin riya ndikabva ndazongoriisa pamusoro peguva. Ndapedza kudaro ndopa ndakabva
ndazotora mbiya iya ndikabva ndazokwidibira ndokubva ndazotaura nemudzimu wasekuru ndikabva ndati sekuru apa ndo pandiri kuda kuti munge muchizogara munge muchizozororera muchagaramo mumbiya umu muchange muchizobuda kana idini ndakudanai inini kana paini zvandinenge ndichida kuti munge muchitaura neni ndo pamuchazokwanisa kubuda but zvaizvezvi ndo imba yenyu iyi yandakugadzirirai ndokubva ndatofuratira ndikatodzokera kumotikari kwangu handina kana zvinotyisa zvandakamboona ndokubva ndadzoka zvangu kumba. Saka mukomana nhasi uno machira awa nditori nawo kunyangwe mudzimai wangu iye anotorumbidza midzimu yangu achiti ine simba yakanaka yakatiunzira upfumi but hatozvizivi kuti machira iwawawa andiri kuti machira emidzimu ndakatorombera pamudzimu wemumusha. Ivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Akumana vanhu havarari, iwe uri busy uchiridza ngonono kana uchiona ma-Netflix series after series, vamwe vanenge vachifamba. Hanzi ndakaenda kumbudzi pakati peusiku apa coin ndakaita rekutengera ne6,000 rands. Iwe uchingoti zvinhu zvangu hazvisi kufamba but usina kana nguva yekuti unombomukawo uchimbonamatawo. Pakaipa hanzi ndakarombera pamudzimu wemumusha. Strange things do happen in this world.